pera tikati guys ansandatanga moto ndindapera. So ndakachitwa nesmalls. Taka quality kenyu kule utanga kamera yacho yaiswa vaseline hazvisina so taufanira kutomboendeswa kurehab zvisina nekuti madrugs zvokuti zvomujolo chacha. Hello good people, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice. My name as always and as usual is Uncle Saint, the only Zim Uncle. Mkangonzwa munhu anofamba achiudza vanhu kuti ndini uncle yenyika ino Teapot Nation here. Mubate muye naye padara timbozomubveta kuti chii chiri kuitika. Ndichitoti makadii kwese kwamuri, vari mhiri kwemakungwa, vari mhiri just across our borders, vari kwavari nevari munomu mu10 provinces zedu dzemuno muZimbabwe, kwakadii kwamuri. So nhasi ndiri kwamutare ndabva ndaita urombo rakanaka, ndasangana nemukomana uyu ane zita riri controversial, zita rekuti unoshaura kuti mwanakomana kana akufunga zita rakadai ari kuda kuzama kuita sei, but riri zita uri ati rake zita rake anonzi Pregnant Boy. Mukomana uyu ndofunga munomuziva zvakanyanya pamasocial media handles ake, ana TikTok, ana YouTube, ana Facebook, kupi nekupi kwaanenge achingopostawo maskits ake. Chandifadza ndechekuti mukomana uyu handisati ndaziva kuti anogara muno muZimbabwe here kana kuti anogara kuBotswana kana kuSouth Africa, but changondifadza ndechekuti tawana mukana wekusangana naye pano paSaint TV patiri kufamba inonzi Youth Spotlight. Chii chatiri kuzama kuita kuda kupa mukana kune vechidiki kuti vange vari vanoonekwawo kunze uko, vanozivikanwa zvakanyanya kupfuura kuzivikanwa kwavanga vachiita, pamwe nekusvitsawo zvichemo kunze uko, pamwe zvinogona kuwana vanga vabatsire. So zvino ndagara nemukomana uyu wandiroda kuti ndinokurukura naye kekutanga pano paSaint TV nepaYouth Spotlight. So imimi zvamakuita chigarai pasi munatsonzwa zvizere zvachange chikurukura nezveupenyu hwake, upenyu hwemaskitsi nemamwe mabasa avanobata. Mukomana, zviri kufamba zvakanaka zviri seko mushe zviri kudidi? Bo zvekuti handidi ari semadeals. Shamarisi tunongodaro hameno ari sei? Tungo baisa handidi kwazi amuri yeZimbabwe. Kazai muri yeZimbabwe team Pregnant Boy skits pakadii. Aiwa akuno kuti riri right isusu tiri kwamutare. Alright, chekutanga iro zita rekutoti Pregnant Skits, Pregnant Boy. Si zvakaitika isitoziva kuti Pregnant Girl not Pregnant Boy. Chii chakatora nzvimbo? Alright. Zvakaitika ndezvekuti ndakatanga kuita zveacting tiri kuchikoro. Ndichiri kumagrade 1. So pane rimwe skit ndakati drama ratakaita tiri kuchikoro. Drama iroro takaita takawanda semastudents. So ndakanga ndakapfeka chimwe chibhachi chachakafuta pamberi apo padumbu apa. Alright. Then pachikoro pedu pakazoya masponsors aida kuona nhongo aine katalendi chichiki-acting. Alright. Saka zvaionekwa pamaprojecta zvinhu zvatatakaita zviya zvichizviona zvikanzi isusu tira mukomana uyu ane nhumbu uyu Pregnant Boy uyu ari kubuda apa ane dumbu rakaita sei rakafuta. So the way akataura naye kuti Pregnant Boy, vanhu pachikoro vakabva vatanga kunditi Pregnant Boy, but ndaisazvifarira because risi zita rekuti rinojairika zvekumhanya. So as time goes on ndiri kuBotswana, pendakadawo natsozotanga kuita zveacting zvekutora tumavidhio chichi ndaizviti German wadya. Alright. But vanhu mucomment section vaingo vachiti Pregnant Boy, vanhu ndakadzidza nawo chino vanhu vaingoziva muarea vanangonoti hapana kana vanhu vari kungoda kuti ndishandise zita iroro unongoitawo sechi saJohn akangoramba but at the end unozongobvuma. Ndo zvakangoitika padhiriri pazita. Alright. Alright. So iwewe tichikuziva handiti uchinatsotanga kuita zvemaskits, waiva kuSouth Africa, kuBotswana naNamibia, ndekupi waiva uri? Ndakanga ndiri kuBotswana, even though ndaizombopota ndichikrosa kuenda Namibia, but ndandiri full time Botswana. Ndome ndaishandira ndiri, saka ndokwendakatotanga ndiri ikoko. Saka chii chakakuinspire kuti uzotanga kuposta?
ndingati zvakaitika ndezvekuti madhezi endazofunga zvekutanga kuektaka ndatangoonao rimwe timu richiita sei richingoekta by that time pane mukomana haachaekti nowadays ainzi Takusupia ndiye munhu ndainya kunakidzwa netuma aibuda ichitaka confusion chichi then also ndainya kufollowa timu rekunigeria saka zvinhu zvakangondipusha sezvo ndambotaura kuti ndanga ndangobvira kare ndichiita sei ndichingozvifarira zveacting but kuzonyatsakubuda chaichaio ndichizotanga kuita zvekutora mavideos mukomana anonzi Tako ndiye akandipusha akatondiudzawo nemaapplication ekuedita chichichi ndo zvakaitika. Alright, so comment section handiti C section tinoiziva kuti pamba pacho naina tsitsi ne ya zvakaitika ndezvekuti ini ndichitanga ndingati page rangu ndari-creator handina uri-creator ndichiposta maskits kekuti ndaigadzira tumwe tumastories twendaigadzira twemakatuni chichichi so mafollowers angu mazhinji anga arimo akauya nenyaya yetumakatuni so pawakazoona ndakutanga kuekta inini manje wakabva utanga kubhuikana nezvendanda kuti aiwa ita zvako zvetumakatuni zvazvo ndo zvinoita sei zvinonakidza vamwe vachitonditi ndapera ndikati guys handisati ndatanga mbotonditi ndapera so ndakazongopesa ndakuavoida comment section plus ndiri munhu wekuti pa100 ndikaona 1 ari kundisapota ndoteerera munhu 1 iyeye 99 ndinoaisa kusaidi saka ndo zvimwe zvakangondisimbisa ndichingoonawo vamwe vachifururwa inini ndichitoona kuti kana inini kana ndinga nezita hombe achiundurwa kozoti inino zvangu hapana saka ndo zvimwe zvaingoitika sometimes uchimbocreatawo zvimaghost account kana 5 zvokuti ndozvisapota right at least taanaye munhu onaika at least taanaye munhu ari kuconfessa kuti ane maghost account first person abvuma kuti saka une mangani sofa handisina maghost ayo zvesho mire munzwe ka maghost angamire kunzwa ka maghost ako maghost manje ka aishanda pakuti ukaisa video kana ari ne 3 malikes ukalike nemaghost ako at least unonga uno 8 malikes obva wotozvikomenda wotozvidaidzira kuti pusha hanzi unotozvikomenda uri gosiko uchiti mufana unonakidza bari ndio uruzviita sei uruzvipusha vai kuzvifonera infact saka maghost takazongotopera ona tumanumbers twakudai tikaona kuti hano hapasina need yemaghost ya guys so ndofunga muri kungozvinzwira nhasi pandiri kukurukura nemukomana anonzi iye pregnant boy mukomana ane nguva indakamuziva paane nguva indakamuziva ndichangoti kumuziva pane nyaya yefoni yakazotaurika handina kuzofollowa hangu kuti chii chakaitika naMr Tinashe Mutarisi. Uchiriziva here nyaya yefoni yaye kwaseme Mutarisi? Ya mukatona ndakanganwa manje ka ndinga ndisingabetsereki because mudhara muzukuru wangu Tinashe. Serious? Saka akazongoti ka quality kenyu kule utanga kamera yacho yeswa Vaseline hazvina kuoneka bhuku. Wamutarisi wakati chi? Wamutarisi wakanditi kulechi ka quality kenyu akasina kuti kamera yakaiswa zvivaseline so saka hayi mute in fact saka but ka quality kako zvako kakadhakwa but ndakatombopusha zvokutodaro chichi ndichito saka wakazongoona kuti mufana nepotential yanayo then obviously ndiri mufana though ndiri sekuru ndobva wangu nditi mufana wangu uda kutengera iPhone 14 Pro Max by that time ndiri kuBotswana so wandiudza daro ndangoti bomdara at least kana mukaona madhara apindira kuti pamwe wari kuona kuti mufana ane direction echi then vapazongoti rimwe day vatondifonera zvikanzi tofana kusangana kwaMutare apa ndiri kuBotswana zvikanzi tofana kusangana muswe Monday makuseni apa iye ngeri Saturday manheru ndakazomborara here puka umhanya then vatasangana kwaMutare zvinhu zvakawanda zvakandiitira zvimwe zvacho zvasingaiswi public zvazvo but wakandibetsera zvinhu zvakawanda but nyaya yefoni yenyu yemabvunzo ayo foni yakauya nanhasi ndoitotongopusha nayo iyo 14 Pro Max Serious?
iri kubata basa bosikuona kana quality kubva pepe yakabva improve zvakazva vaseline yaya yakabva yaita sei yakabva enda paside saka zvazvangu nedirection. So kureva kuti iwe uri kuti wamutarisi ndimuzukuru wako anditi paukama chaiwo chaiwo paukama chaiwo muzukuru. Saka munhu anotobetsera hama zvekudaro sekubetsera kwavanongoita kuti there are a lot of artist avanosimudza vanobetsera. Ukaona munhu akuzotobuda kuenda kure kazhinji kacho kuzoona kuti munhu wepanext door haana kudya, kazhinji kacho anenge atoona kuti mumba vanhu vese vaita sei vadya. I know kuti munhu auzonatsunanganisawo maybe pamwe anenge ainawo zvinhu zvakamuwandirawo at a time, but kana atondishakutira chakati anozadzisa hayo vanosimbisa. Because mbinga zhinji wazva kuti waitiri kudaroka tine mbinga zhinji kunzo dzine mbiri yekuti hanzi dzinobetsera vamwe pasocial media but kudheni toona kana mumacomment section chaiwo kazhinji kacho zvinoitika ndezvekuti munhu kufamily anenge achida kuramba wachibaka ega maona kuti paanosvika vanhu vese munosimuka manje family tikasimuka tikaita mari tese manje hazvizoneki kadifferent, saka anenge achida kuti pangoite kadifferent plus kazhinji kacho futi munhu anokudonedza pasi munhu weukama. Saka taitozvona even petaita kuti maskits sometimes waitoona munhu weukama igona kutokufonera chikuti yo uri kutinyadzisa iwo regedza zvoruita mwana anzi aiwa uri kutinyadzisa mwana. Saka munhu wekure sometimes zvine maadvantage nemadisadvantage kubetserawo munhu wepedyo and vanewo mareasons avanozviitira vasingabetseri hama dzepedyo. Saka zvinongosiyana siyana zvichingodaro. Imimiwo muri kudzimba dzenyu munobetsera hama dzenyu here kana kuti chimbotiudzai mareasons why musingabetseri hama dzenyu dzepedyo? So iwo unobva kuno kuManicaland andede? Ndobva kunoku papi chaipo? Ndingangoti ndiri tropical punch yakataurwa nachisale yekuti musanganisa. Zvinoitika ndezvekuti mudhara wangu inini wakasheka ndichiri mupfana, saka taibva kunonzi Osborn Dam. So washeka kudaro ndakazokura ndiri kusaidi kwana moms mana. Saka ndakakurira kuWatsomba. Ndakurira kuWatsomba then moms wangu ndobva wazomuvhawo, ndobva wazotengawo stand somewhere muno maMutare mutown munomu, then ndokuti takugara futi ndobva wazotenga futi imwe kumamisha futi. Saka confusion kekuti mukandibvunza chacho asi kana tirautaura zvekurutsu chaicho kwandisina kumbobvira ndagara kana kukurira kunonzi Osborn Dam. Koko akusi kwakwe hauna cheko chaunoziva. Exactly, because because tingoti chimhuri mulocation though taingodada maholiday, saka unongonzwa kuti ndokwako ndokuziva but kwete zvekuti kugarako nogara nombogara, but zvekutoziva kuti uku because kunewo hama dzimwe dzakazongosara-sarawo dziriko ikokoko, but zvekutoti ndokwendinotonzi kwendototi ndikanzi izvozvizvi kana ndabva kuHarare ndakutoenda kumusha handisati unongoenda kwaunonanga exactly. Saka ndo madhira, saka kuti ndizive kuti papi chaipo haiwa ndingatsuzoziva plus ndakazongoenda kuBotswana ndichiri kamupfana, saka nedzacho anga angori wakaenda une makore mangani? Botswana ndakaenda ndine 13 years. Kuroti wakatodzidza ikoko? Ndaizombopota ndichiuya kunoku kana zvinhu zvakati omei ikokoko ndaizombodzoka kunoku nomboti dzidze kana zvangorero koko nobva ndadii futi wodzokera unodzidza futi ikoko. Saka ndokwenda saka wakadzidza kwese Botswana neZimbabwe. Exactly, zvototi malanguage ndaitomboita kakumixa kakuonererwa kekuti unenge wachitaura shona neuiwe but kakasiri kakuonerwa though zvainhu zvazviri semunhu anenge akakurira nzvimbo dzakasiyana siyana kaconfusion kwamboreva but kuzotonatsa kugara muno muZimbabwe this year muna February. So kureva kuti pawakauya muna February kutowira tu? Izvozvi zvaya futi ndakambouya pane madhezi ayataita kusangana kuwadzana chichipe maitondifonera chichipe vanangona situation yacho semunhu anga asina kujaira zvemunomu vanangona kuti hazvisi kunakidza zvinhu izvi rega ndite sei ndidaidai vanakomika vakatomboti mira chii ndikati guys mimi majaira kageto kenyu itai muri kuita vandarova pasi vandadzoka Botswana. Ndadzoka Botswana ndichingosvika after a month ndandauti dai ndandiri kuZimbabwe ndakutojaira environment yekuti
ekuzimbabwe plus nyaya transition iyo yekuchinja nzvimbo yakaoma indoinzwisisa yapa pari trick zvakangofanana neizvo zvipe ndakazongoita zvekuriska vanangoti arga ndichine because at the end ndogumba hapana ndikada nzvenga kudai but ndichaita sei saka ndo maurire ndakaita vandatobudikira kuno kuzi. Alright, chimbotiudza une musikana une mukadzi une vana vangani kubotswana kwacho wakasiya vamwe asingazikani wangani because tiri kuitira kuti tizoteera vana vedu kana vakuzodzoka. Alright, mati kubotswana ndakaenda ndichiri mufana saka but wakazokura mukukura umo matswana atina vana matswana aiwa kuna kuti makuru etaita kubotswana ndine timu zhinji rakanyura ndichiona like waitona munhu anotonyeberwa nzandirepa especially wakangoziva kuti uri muzimbabwe then yemutswana nyaya yako especially nyaya dzikaenda kumakoti unongodyiweko saka zvinhu zvokuti kubva tichiri vafana tatokura taingonoti ningi yakatonyura kari mukati izvozvizvi mubhebhe akangomunyebera kuti mufesi uyu wakandirepa pamuna matadzongoererana nekasmall issue chete plus Botswana manjezve ine ka disadvantage kekuti inotanga kamwe like panyaya yeutano manje unogona kurova pasi because ndo kwazvino manufacture ikoko saka zvimwe taiona futi vamwe vanhu vekutoti maitocontributa mari munhu auda kuti munhu aende kumba motobhadhara backseat yese kuti backseat iyi hatichapi umwe munhu atoya nhingi achaenda akarara stretcher bed exactly saka zvimwe zvinhu zvoti tatingonefiye ngoti indinozobhadharirwa nekuti wakahla kubhadharira ndakati ndikati zvinoda ndichienda ndega kubasa kana uzoenda wakadengezera mari aiwa but usati wapindura here izvo tazviwa une mukadzi here no okay handina mukadzi una wasikana mabhebhi une mangani shona inopota ichindivhara ndati una wasikana wangani handina musikana alright usada kundipusisa pano aiwa dai ndaingokuratidza yangu uku ndokurambwa pacho uku ndokunonzi kurambwa pachena kana wanga uchidana nemujayawe ari kungoti iwo hauko aiwa anoziva assignment yacho kuti sometimes but okay ganingopindure mukadzi handina at least kana mangoziva kuti mukadzi handina rimwe side racho matonaro kare vangani aiwa handizoiti danga zvangu semukomana unongoita zita manje alright zita manje zvinogona kuzoita confusion vanogona because anenge anesanotanga na p ovhokanotanga na a saka aiwa chiparega its okay hatatopahwisisa kuti mukomana hake anenge ane gangu chino chinhu chiri right hapakusharudza zvina kuipa hapakusharudza une uchida kuona kuti zvamira sei. Alright, zvaunotarisirawo kuti sevechidiki kuti munge muri munosimudzirwa especially panyaya dzeacting ndezvipi? Panyaya dzeacting zvinhu zvakawanda but I think muno muti kuita challenge yemonetization. Alright, challenge iyoyoyo iri kutiomesera pakuti content bo vanhu kumawekisi vari kurova zvese bo but nyika yedu manje haisi eligible for monetization ndo chinhu chekutanga. Then chechituwo munongoona kuti zvimwe zvacho hazvizonyatsokutaurika hazvo but tinongotenda yedu ari kutibetsera kuti zvotadza nekutaurika izvo zvisingataurike zvitaurei. aiwa it's not like zvinhu zvinonya zviri that bad but rega ningoappreciate zviri kuitwa zvacho izvozvo. tiri kuona mamwewo masocialites macomedian vari kupusha maworks unotoona kuti munhu ari kuachivhawo 1 2 3 things saka ndongoappreciata zviri kukwanisa kuitika zvipi zvevari kupiwawo mota nevari kupiwa mari zvese vari kuzvitengera wega vari kupiwa. It's like tinoona sekuti tiri kumbocheukwa kudepartment redu remaskits kusungonzi mamusician chete because musician anobhukwa utosvika kwamutaro usvika wapiwa kamari manje munhu wemaskits sometimes akasatumirawo upiwa kaadvert kekuti advertise akasatonzewo go and see ameno wano saka kuti zvinhu zvinayo zvangosiyana but we just appreciate kuti zvinenge zvine kuti tiri kucheukwa maona nemaorganizations akasiyana siyana ndozvo tongotenda.
Alright. Hondo kumaskits uku kune maboka akasiyana siyana. Iwe boka rako nderekona nani? Ya kumaskits kune maboka but inini handingati ndine group though ndina vanhu ndingashanda nawo and like inini maskits angu mazhinji sekuziva kwenyu ndaiita ndega handimaona so ndakatopusha ndega for a long time pena ndiri kubotswana saka kuti ndizoti ndakazvinatso because ndikataura kuti ndikangopa maexample evanhu ndakashanda nawo ndakashanda naMamavi, ndikashanda naChihwa, ndikashanda naComic Elder, ndikashanda naBiwezhira, ndikashanda nzani wakawanda. Saka iwe hauna zvemagroups unongoita nemunhu wese. Exactly, handiti zvemagroup though hazvo ndinenge ndingori vanhu vekuti ndonyanya kunge ndichishanda nawo for a long time because zvinga zvingori maadvantages zvinenge zvinazvo but it's not like ndisingashandi nawo hawasiyo kwangu. Kana wakatonditi huya ndotoenda kana ndatoitawo something chirichi chendiri kutoona kuti chinokwana uyu ndotomudeedza tichitorowa basa. Haisinya kuti though ndoziva kuti kune magroups but nini hauzviitedzere kumagroups direct. Alright, ndofunga muri kungozvinzwira nhasi pandiri kukurukura nemukomana iye anoshandisa zita brand name rake rekunzi Pregnant Boy Skits. Ndagara naye ndane nguva ndichimutsvaga. Nhasi tazowana nguva yekutaura naye. Chekupedzisira ichi ndaichiitira intentionally kuti tikubvunza kupedzisa zita rako chairo riri pachitupa unonzani kuitira kuti kana ukaenda pawanted tizive kuti ndouri kutsvagwa uye une makore mangani. Alright, ini ndonzi Asha ndo zita rangu chairo. Ndine 28 years old. I'm 28 years old. Alright. Yes. Alright. 28 dzatokwanira? Ya, dzatokwana. Dzatokwana tapusha manje 30 hazviri kuita. Ndichachiti chiroora iwe. Iwe chiroora iwe. Kungoti iwe una blessing uyu umwe uyu. Ari kumakame director wangu. Right. Imimi ndichakugarirai pasi chingobva panapa. Ndichakugarirai pasi. Munogona kuzombotibvunza futi mareasons musati manya kuenda select kuti mareasons kuti mareasons hatisi kuda kutombomateerera. Saka bhoto yachingoona kuti saka wofunga kuti mareasons but kunze uku kwazara magangster manje ndo chinhu chemusosiya futi ichocho. Magangster emababy. I think taufanira kutomboendeswa kurehab zvisina nekuti madrugs zvokuti zvomujolo chacha. Vese vatangoona vachidanana rehab. No, anenge ari kufamba achichema. You know kuti step yemunhu ane hati break inooneka. Step yemunhu ane hati break inotooneka kuti idzi zikaidzi something. Saka munhu anoda yakafanana neasaka. Saka wamuona papinda. Ndazvo uyu manje step yake zvake manje uyu atoratidza kuti ane stress zviri extra yanzi chi-extra terrestrial ameno ndo zvazvakada kuita saka step yake ari kufanira kuenda kurehab. Exactly. Uyo ndogona kutsvaga mari yacho saka uya pano ndogona kutsvaga isho yangu yapanapa ndomutsvagira mari saka iwo chichiri kunetsa chaizvo. Step yacho apa chandangomudarira kuti muone step yachona yemunhu ane heart break haisiri uyu saka uyu anditi saka dzika usatya taura panapa chii chiri kunetsa hanzi une heart break? Ndakachitwa nesmalls. Maona pendati extra terrestrial hazvitauriki zvinenge zvichirowa but hazvisananguriki. But pakaipa. So guys, tiri kuno kwaMutare kwandiri kunakidzwa zvangu neteam Mutare. Aiwa, zvamanje kwaMutare chandiri kufarira ndechekuti panyaya dzemaskits, panyaya maskits kune vanhu vakawanda vanoita maskits. Don't forget kuti ndo kwakaberekwa vana Mamavi, vana Chihwa, iye Saka abva panapa. Did you know kuti Saka is one of the people vakanyora highway code? Ndichazokunzai nyaya yachona. Iye abva panapa is one of the people kuti muchitodrive anotoziva kuti apo muri kuresva. Nendebvu dzake dzodzo. But iye anodrive sei Saka iye? Ndongomona achidrive but asati ambomuteerera chaivo. Zvimwe zvacho hazvo ndizvo ngoti vanonyora pamwe washota kana washota. Because kana utota uri tori gadhi zvichinyorwa mukati unototi tapo pazvainyorwa. Munoziva kuti inini pane madhezi ndakatombofunga kuti unotengesa airtime pamakombe pepe.
but ndakazogaya manje kuti ndikabvunzwa nebhebhu tinoshandira kupi ndikati mamakombi unowaita fanike apa rutesa tonzi guys ndine hama yangu iri kushanda kumapassport uko saka kana muda apa muchinda inotengesa maairport airtime saka pakunzi kunyora highway code pamwe yakanyorwa yari kutsvaira-tsvairawo saka handichazomubvunza ndoda unatsomubvunza ndamboita naye interview akataura sokudaro ndoda unatsomubvunza chaizvo mozogara naye pasi kuti ye license racho andori naro here. I doubt because license pamunotora maphotos paya ndebvuma anyway it's okay anayo. Alright, so nhasi angachikurukura naAsha anova pregnant boy. Shoko rako guru rekupesira wotiudza zvakare kuti unobatika papi nepapi nepapi. Alright, panyaya kwendinobatika guys, vazhinji vanobvunzwa kuti hausi kubatika like hauchaact here chichi. Ndingati social media platforms angu is like kuti ari pashadow ban atone time zvakadaro zvokuti ukaisa kavidhio akanoonekwa navanhu vashoma but zviri kugadziriswa hazvo kune munhu ari kumbozama zvigadzirisa saka mapeji angu ndiwawo Facebook page Pregnant Boy Skits, kuTikTok Pregnant Boy, kuYouTube manje ndakazogadzirisa ndandanyora kuti Pregnant Boy Skits but munhu aita akasecha sometimes paibuda pregnant asiye paitobuda zimudhara rinenge rine nhumbu kameno kwarungu vandaona kuti vandazogadzisa ndanyatsonyora weshona chaichai saka kuInstagram ndizvozvo futi Pregnant Boy Official ndo maplatforms angu iwawawo. Namba dzako vabva varikufonera nevasikana apa pavasikana ndokumbirai vari kungoonawo kuti ndakuda kupinda mumarriage mufonerewo mutara neni iwo sada undidaro. Alright, namba dzangu 0771 557 307. Aiwa, zita rangu riri pachitupa semazuva ese ndinonzi angu Saint. Ndanga ndichitaura naPregnant Boy Skits, mukomana anoita zvemaskits. Inzwaika shadow ban hainetsere ngatibatsire kubvisa shadow ban. Imi mendai munoita maviews makawanda, mukangoenda mukanoviewa makawanda, nekulike nekukomenta makawanda. Shadow ban inobviswa atakamboipinda tinoinzwisisa. Zita rangu ndinonzi angu Saint, chanzvadzi chamai venyu mimi, kuzvida kana kusazvida ndiri hanzvadzi yamai venyu. For now, it's much love and God bless you.